In a concerning chain of events, Ishmael Kenda Chivero, a prominent youth member and strong supporter of President Nelson Chamisa, is reportedly gone missing after police conducted a series of arrests targeting other pro-Chamisa individuals in the capital city of Harare yesterday. Tona kuti muzara nezuro, mapurisa counter riot inono ataka. Aiwa, Triple C faction iriloya kuna Nelson Chamisa yana timba. Asi kunonzi pane one individual, aiwa asiri kuzikana kuti ari kupi. Sarambina mashoko seningwa kwaitiwa, ndibva subscribe like otina on the bell like otipina munomoni kwa mchinzi. Eyewitness accounts and above attached video paint a disturbing picture of the arrest, with the reports and evidence indicating that the detained pro-Chamisa lieutenants were forced to crawl on their knees on the tarred road before being bundled into police vehicles. The police were very brutal, and some of the arrested persons suffered injuries to their knees due to the forced crawling. Sanonoti iyi report inopiwa nemumwe munhu sezvamuri kuona pavidhio kuti aiwa zvinonzi vanhu vaNelson Chamisa vanosapota Nelson Chamisa vakanzi aiwa gwadamai pasi motanga kufamba nemabvi muchifamba mutara musati mapinda mumavehicles. Apo anyatso kutoonekwa brutality yemapurisa emunyika yeZimbabwe kuopposition zvakaonekwa kuti aiwa pari kuitwa abuse munyika yeZimbabwe. Satoona kuti pane mumwe individual ari kunzi asi kuzikana kuti ari kupi. Muri yeZimbabwe chinhu chinosirisa kwazvo zvakabata bata vanhu sezvamuri kuona mapictures umu. Pane mavidhio akatendera aiwa vanhu vachifambiswa nemabvi mutara. Sachimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pematsvitiro anoitwa opposition munyika yeZimbabwe. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Subscribe, kulike, channel, turn on the bell icon.